tosangana zvakare muchirongwa nganonyorwa matinoverengerana mabhuku akanyorwa norurimi rwaamai ari enganonyorwa. Rwendo rwapera tanga tine bhuku Mapatya rakanyorwa naNM Mutasa. Nhasi tiri kuenderera mberi naro. Mutumwa Pavi takasiya apfimba musikana anonzi Makanaka, anga akanaka zvokunaka zviya. Akanzi naMakanaka, mutumwa ndakuda, iwe chidzokera kumusha kwenyu kuchipinda undotsvaga pfuma yekuzondiroora. Zvino mubvunzo wangu ndowekuti mutumwa Pavi akadzoka akazoroora Makanaka here kana kuti ikoko akazonosanganawo nezvimwe zvihambakwe? Chiregai kupima nyoka negaika, regai tizvinzwire. Mutumwa akandosvika kumusha kwake Chipinda akatapwa nehondo yemadzviti. Akapedza makore mazhinji ariko ndokuzopukunyuka naSiziwa mukadzi waikoko. Mutumwa akasvika oitwa mubatsiri wababa vake pakutungamirira hondo mudunhu reChipinda. Akabva achiroora shamiso mukunda waShemukaro wegomo rinonzi Mgarume nepfungidzo. Zvino mutumwa akanga ava nevakadzi vaviri, kureva kuti rakanga ratovabarika kairi. Uyu Siziwa aiva nechindumurwa chake chainzi Murape, zvakare akanga atova nepamuviri. Nokune rimwe divi Mwenga Shamiso akanga achangobvawo kuperekwa. Vakadzi ava vaiva mapatya parunako, vari mapatya zvakare pakupenga. Mushure menguva shoma vari vose, mutumwa akaona kuti vakadzi ava idzoro pakuvachengeta. Akatombovataridzira kuwirirana zvikuru kwaionekwa pamaparika mazhinji omuChipinda, asi ivo vaiti chavagwinyira nomoyo. Nzeve dzavo dzikave mbambo. Madzitete namadzimwene vakatombopindiravo vachiedza kubatsira, asi mabvakure aya akaramba kuteerera. Rimwe zuva vachibva kumunda, Siziwa akati kumurume wake mutumwa Pavi, baba vaMurape, kana Shamiso mukadzi wenyu muduku uyu akaramba achindishamairira, ndinomudzana ndigomutadzada ndigomudzandatata. Inini ndinonzi Sinyerere, kana murongo kana mukadzinyina akati kwangwa pamberi pangu apa, ndinobinduka ndokubva ndanzi mazhindu. Ndinozhinya agobata chokwadi chokuti ndini vahosi. Iya, kana Shamiso achida rugare pano anotonditi mai guru, iniwo ndichimuti mai nini. Kwete zvake zvaari kundiita izvi zvokunditi heriya zigadziro kukora. Zvamunoti kuno munogara zvakanaka pamaparika enyu, vanenge vachitosorana saizvozvi here? Mutumwa akati, Siziwa, basa ravakadzi nderekugwinyira badza kwete kugwinyira godo. Ini zveshanje kana bopoto pano handidi. Iwe hosi une imba yako, iyewo mukadzinyina wako Shamiso anogara navamwene, saka makaparadzana, uyu kwake uyu kwake. Iwe somukadzi mukuru chibata hana, zvichapera mukatogarisana zvakanakisisa chaizvo. Mutumwa akandopinda mumba maSiziwa ndokumbozorora achifunga. Vakadzi ava vaimunetsa nokunetsana, asi iyo nyika yose yakangoti tekeshe nemaparika. Mutumwa akatombofunga kuti kuda zvimwe zvavasiri vakadzi vorudzi rumwe chete ndizvo zvinovakuchidzira. Vaizezana vachifungirana uroyi. Akayeuka musikana wake Makanaka, ndokubva atenda kuti ndiye mukadzi waaiwana akawana rufaro. Asi
Akafungazve kuti zvamakanaka zvakanga zvisati zvisisabatsiri nokuti makore okuparadzana kwavo akanga awandisa. Achiri mukufunga izvi akanzwa Siziwa oti, chinzwa kuimba kunoita kakadzi kako. Ndingakuteerera sei naye murume wangu? Iye achindidai. Iye Shamiso uyu ane chivavarirwa chake chikuru. Nhasi tinotorwa chete kuda ndiko kuti tigozochikanana. Mutumwa akasumuka achienda kudare kune vamwe varume ndokusiya ati kuna Siziwa, rutsva runovira nokuona rumwe. Iwe ndati usandomutanga. Zvinonyadzisa kunzwa kuti vakadzi vangu ini jinda rehondo varwa. Avo vose vanoita mapoka emaparika makambonzwa here kuti varwa? Iyewe Siziwa unotaura zvokurwa, hauoni kuti watokurirwa nepamuviri? Waunotandanisana naye uine zidumbu rakakura pano nekwatiri uko ndiani? Mutumwa akabuda. Siziwa ndokusara anyerere achifunga kuvengwa kwaaitwa naShamiso. Ndipo paakanzwa izwi raShamiso richiimba richiti, wauya mushananguro wavashe, mapenga mapenga. Mondibvumirawoka. Mapenga mapenga. Wauya mushananguro wavashe, mapenga mapenga. Mumba munopindwa mavanyachide, mapenga mapenga. Medu munomirwa nomukova, mapenga mapenga. Mwana anobatwa wavanyachide, mapenga mapenga. Wedu anosendekwa nepfiwa, mapenga mapenga. Munda unomemwa wavanyachide, mapenga mapenga. Wedu unofambiwa nedivi, mapenga mapenga. Siziwa akanzwa kuzarirwa diti rake richivira iri. Akasiya ajatira rusava murape pasi ndokusvatika achibuda. Akandosvikopinda mumba maiva naShamiso. Shamiso aiva akakotama achikanga maputi murwenga achitoimba zvake, mapenga mapenga. Siziwa akangosvikokubvura negumbo ndokusvakuka achibuda pazhe. Shamiso akandoita tsire muchainga. Muromo ndiwo wakatanga kundoseva mumaputi. Maputi akapopota achiputika, mamwe achimudaukira kumeso. Paakadzamba pasi kuti asumudze musoro, Shamiso chainga chakaseka chichiparukira pasi. Maputi akandosvinga muchoto, iye Shamiso achimhanyira kuchirongo kundozvidira mvura. Hakuna akazviona zvichiitika kunze kwenhunzi nemapete uye huku dzaiva pamusuwo. Huma nomuromo waShamiso zvakanga zvatsva asi zvisina kusuuka. Akachironga matsivire ayo angazoita pane zvaainge aitirwa. Akaona kuti zvokutevera Siziwa kungava kunyanga yavona nokuti aiwana akagadzirirwa. Siziwa achimushaya akafunga kuti murongo Shamiso uya ainge atya. Akati zvanakire zvombudzi kutunga ingwe pakashayikwa mheremhere. Sadza raibva remadekwani rakaunganidzwa mumba mavamwene mai vamutumwa. Ndimo mairyira mai vamutumwa, varoora nehazvanzi dzomurume. Shamiso aishangazhika, achishanda, achibata-bata, achifara sepasina zvamboitika. Siziwa chete ndiye aizviona kuti shasha yabvuraudzwa nawo moto. Siziwa aitomuseka zvake nechomumwoyo asi achinge ari kunemerana namadzitete. Mbuya ndivo vaipa murape sadza. Vairya sadza rorukweza vachinyudza misuva mumukaka. Vakasvika pasadza repakati pendiro raipisa raiti chi, achiita nokukurumidza kukuru. Shamiso akarikuturira muruoko rwake
ndokurinamatidza kumeso kwaSiziva. Madzitete aida kunokora sadza akasara ogura misuva pasi. Mbuya vakavhomoka vachinzvengesa mwana. Imbwa dzakavhengana dzichirwirana sadza rakanga rakungurukira pasi. Vanakumbirai madzitete azvanzi dzamutumwa vakabonderedzana nembwa varoora vachisumukidzana. Siziwa akanga apofomadzwa nesadza uye zvibhakira zvaShamiso zvaiita kutsva kumeso kwake. Siziwa aibowa kuchema nokugomera zvoti kutsva zvikati kudzanwa nezvibhakira. Shamiso aishandisa mavoko uye kutibvura zvine simba mudumbu namakumbo. Vamwene vakamupopotera vachiti, vasikana mubatei, imbwa inorova akazvitakura. Shamiso iwe uri muroyi, nhumbu ine shanje newe here yaunorova. Kana akasvodza mimba iyoyo unoidya tose tichiona. Shamiso akati, ndikopedza zimimba rakakura kudai semauta yenguruve. Iye zvaati kundipisa nokundirova andidya. Ndinotsiva zvaandiitira. Vasikana vakazokwanisa kumudikira Shamiso vaona nhamo. Iye akanga otsvaga zvokurova nomugoti maoko ake orwadza. Siziwa akagwambaira achitsvanzvadzira kuti awane mvura yokugeza kumeso kwakanga kwapiswa nesadza. Akandoita mambrunga nechirongo chichibva chamutevera. Chakapidiguka mvura ndokutsoromera pasi. Iye Siziwa akaikupira kumeso mvura iya achikokonora svina yakanga yazara kumeso. Shamiso aive oda zvokutiza asi vakamubata vachifunga kuti aiva oda zvokungorwa chete. Vakaramba vakamushinya kusvika Siziwa ovona. Siziwa akasimuka nehasha achida zvokurwa. Kumbirai akauya ndokuzomubata. Siziwa akamuzunza zvine simba, musikana ndokundopunzikira muchikuva. Akanokoromorana nehari ikoko ndokuita hurumatendera hari dzichiondomokera pasi. Siziwa akasumudza rwenga rwebande regate. Akariregedzera kuna Shamiso achida zvokugwishura musoro. Shamiso akazeya ndokuzoputsikira kumusana kwavatete ndokubva vakufugama mumvura. Zvino varovora vakachitarisana. Shamiso aida zvokutiza achiti kutsiva kwake kwapera. Siziva aida zvokuurayana. Miromo yake yaigwagwadza nehasha. Shamiso akasungira dzikabata agadzirira kurova, kumbundikira kana iko kuruma. Siziwa akasvika nembama, nzara nezvibhakera. Aingoti chero paabata ngapabvaruke. Aiwetsa maziso achichenama mazino seshumba. Shamiso akanududza kusvika azendama nouriri hwemba. Siziwa akasvetukira nesimba rake rose kundomukanyura. Barika moto unopisa. Sokufunga kwako iwe chii chakazoitika pakati pevakadzi vebarika ramutumwa ava, Shamiso naSiziwa? Chiregai kuita zvokufungidzira. Ngatizvinzwire udarida mavutsanzi muchikamu chinotevera chengano nyoro.